Mazara sei hama dzangu vanhu vese vekumusha vekushombe kana pane ane hama inogarawo mudhanhunu kucape town pane big accident yaitika kunonzi kumelbostrand yetaxi yauraya vanhu 7 so far vari kuziva vataugwa kuti pano 7 yavo pane 4 mazimbabwen saka igoni cheki nefamily dzenyewo kuti hapana here akwanisa kunge apindawo patsaona yakada saiyoyo mongochekawo mongoona kuti zvakamira sei bhozi pakato ipapo accident pachino paitikira pakuvara vanhu ipapo saka mongobvunzawo vanenge vachigara mudhanhunu vachiona vanenge vachienda nzvimbo idzodzo kana ari panenge aripo bhozi pakaipa. Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuti kuda yekutanga ndevapurezidendi vekufuranse vakarohwa mucheka hanzi kuvillage kwakanga vaenda zvindoona vanhu zvokwadi ndovanhu why would munhu zvokwadi stretch the hand for the hand of the people and kwapaidza mutungamiri wenyika tati vakomana apa purezidendi vangu vatosvika vachimanya kundizoti vanga vachibva muchikopokopo handizozivapo kundizoti vanga vachibva mujeti kana kuti muchii handinatsi kuziva kuti vanga vachibva pai kana kuti mulambozini kana kuti mulambogini asi vakasvika vachiratidza kuti vanga vachimanya zvokuratidza kuti ndofunga chii tikumanyira vanhu vasvika paipai munhu kwakuvakwapaidza kucheka remucheka purezidendi vakakwapaidza vakapaidzwa vakandodhizirika vachienda kwasi munhu kuda asi kuti mitongo wemakore mangani wekuti anga achigara mujere ndikuda kuti wakwapaidza mutungamiri wenyika handisandambozviona in my entire life. This is the first time yandazvionawo zvinhu zvikadai zvichiitika shuwa munhu wanga zvina nguvai kuti asvike palevheri iro zvokwadi haumubudi unomubuda sei mujere panguva yakadero. Tochibva ipapo toenda zvakare pane obviously nyaya yemudzimai wekusouth africa akabatsirwa nevana 10 so vamwe vari kuti that's a wonderful thing she had broken or she has broken the Guinness Book of Records. Zvinova zvinhu zvakanaka sikamboita tikura nhema. Vamwe vakati this is amazing. Zvokwadi can you imagine wakagara pauri ipapo kuti munhu chaiye 1 ochiisa gana kuti osenga vana 10 ka1 ndikadero ndinototi Jehovha musikudenga kumashure kana kuti kumberi kundesikachati mumwe kuti 10 ka ndatopedza vese ndapedza first born second born third born fifth born kusvika vese ka1 papapo indodiyasibonera tichinda takadero ndozviripo izvizvo. That's an amazing thing. Tochibva ipapo tochiinda pane nhau imwe iri kusirisa yakaitika kucape town kunonzi kune iaudio ndatosendwa nambuya vangu nemamwe videos acho unfortunately excuse me handizokwanisi kuita sei kunge ndichimakanda panapa nekuda kwekuti ari too graphic ende vanhu vanga vakaita kutamburira katira pakaitika tsaona ndorasi kuti ndofunga like leta sekuti igonyeti pamwe chete nekombi zvakaita head on asi vanhu zvibatsira ndikura nemapa video yacho niyoyoka ndorasi kuti ndofunga ndikaikanda ndingangorangwa nemitemo yezveindaneti nekuti hasisi kutoita. Vanhu vakashayika ipapo vakawandisa. I think in total unongo wanzi 7 ndovashayikira pasipoti. Then pavanhu 7 apapa pane pari kunzi pane 4 kana asingakanganisi kuti ndahwa audio yacho ndichaisawo zvakare pano kana ndatoisa pekutanga nepekupedzisira zvakare muchinge muchiiona. Saka papa chinzi kana mune hama dzenyu ndokadzira kucape town you can actually check on them kuti munoti vari safe here kana kuti havasi safe nekuti papa chinzi pane 4 mazimbabwens ipapo zvakare zvinazvo zvinosirisa. Toenda panhau yemahouse demolitions yanetsa kudai yekuti vamwe vanhu vari kuti aiwa isu tinenge tatengeserwa dzimba nemaland barons. Saka tikange tatengeserwa dzimba nemaland barons zvinozoitika ndezvekuti tine tichoti zvose zvakanaka zvakagadzirwa zvakanaka even tikaenda mumakanzwa kuti sei tosvika chingonzi zvese zviri mumagwaro akanaka asingamboiti. Ndozvi zvanachionawo izvozvo asa vachichema vamwe vachituka makereke sezoti vanhu vekereke ndo vakatengesa dzimba idzi kuvanhu here kana kuti chakaitika ipapo. Vamwe vakati no why would you buy mastands ema$100? How do you know? We are quick to judge. Maybe vakatotenga mastands ema $5,000, maybe they bought them for $6,000. How do you know? Ndozvo zvinokwasa kuti asi zvinongogwadza ende parikuratidza kuti pane dzimwe dzimba dzichatoitwa demolish asi kuti chinozokonzerwa nzinzi apa pachoni apaiti kuvaka kana kuti apanoita kuvaka ndepapo. Ndakambotaura zvakare kumashure kuti I think nyaya dzedzimba unowatotrasta mumwe munhu chitoti kuda ndifunga ndikatrasta ava ndokuti zvibude zvakanaka kuda ndikadai ndokuti zviite zvakanaka nokuti vanhu at the end of the day vari kutsvaga kurarama.
tobvapo toita pane nhau yani yavakoma Njozaudo vakabuda vachinzi aiwa Njozaudo before vakuita sei vave Njosu vakamhenge vari kupresent worship vachiimba sazoti vanga vachiimbira kudivi rekujoni here kuno kana kuti vaiimbire pamunososhuwa asi kwanzi vaiimba vari kukereke vakatosunga nasingeniwa ayaya vamwe vakatanga kutotanga kwanza vakati before asati aNjosu nguva yange ari hove I don't know why and where they dig up the biggest thing I don't know but kubva hake kudhara sinjusu wangu akangonaka that's something we cannot dispute so vaso kuti ndodzo dzimwe nyaya dzakasangana nadzo mumasititi muchakubata zvakare pachikamu chinotevera. Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzokunditsa kutaura kwandi kuti kuda yekutanga ndevapurezidendi vekufuranze vakarogwa mucheka hanzi kuvhillage kwakanga vaenda achindoona vanhu zvokwadi nditoanima why would munhu zvokwadi stretch the hand for the hand of the people and kwapaidza mutungamiri wenyika tati vakomana apa purezidendi vangu vatosvika vachimanya kundizoti vanga vachibva muchikopokopo handizozivapo kundizoti vanga vachibva mujeti kana kuti muchii handinatsi kuziva kuti vanga vachibva pai kana kuti mulambozini kana kuti mulambogini asi vakasvika vachiratidza kuti vanga vachimanya zvokuratidza kuti ndofunga chii tikumanyira vanhu vasvika paipai munhu kwakuvakwapaidza kucheka remucheka purezidendi vakakwapaedzwa vakandodhizirika vachienda kwasi munhu kuda asi kuti mitongo wemakore mangani wekuti anga achigara mujere ndikuda kuti wakwapaedza mutungamiri wenyika handisati ambozviona in my entire life this is the first time yandazvionawo zvinhu zvikadai zvichiitika shuwa munhu kuti wanga zvina nguvai kuti asvike palevheri rero zvokwadi vaumubudi unomubuda sei mujere panguva yakadero tochibva ipapo toenda zvakare pane obviously nyaya yemudzimai wekusouth africa akabatsirwa nevana 10 so vamwe vari kuti that's a wonderful thing she had broken or she has broken the Guinness Book of Records zvinova zvinhu zvakanaka sikamboita tikura nhema vamwe vakati this is amazing zvokwadi can you imagine wakagara pauri ipapo kuti munhu chaiye 1 ochiisa kana kuti osenga vana 10 ka1 ndikaderoka ndetoti Jehovha musiki wedenga kumashure kana kuti kumberi kundesikachati mweni kuti 10 ndatopedza vese ndapedza first born second born third born fifth born kusvika vese ka1 papapo indodha yazibonera tichinda takadero ndozviripo izvizvo that's an amazing thing tochibva ipapo tochiinda pane nhau imwe iri kusirisa yakaitika kuCape Town kunonzi kune iaudio ndatosendwa nambuya vangu nemamwe videos acho unfortunately excuse me handizokwanisi kuita sei kunge ndichimakanda panapa nekuda kwekuti ari too graphic ende vanhu vanga vakaita kutamurira katira pakaitika tsaona ndorasi kuti ndofunga like ndeta sekuti igonyeti pamwe chete nekombi zvakaita head on asi vanhu hazvibatsira ndikura nemapavidhio yacho niyoyoka ndorasi kuti ndofunga ndikaikanda ndingangorangwa nemitemo yezveindaneti nekuti hasisi kutoita vanhu vakashayika ipapo vakawandisa I think in total unongo wanzi 7 ndovashayikira passport then pavanhu 7 apapa pane pari kunzi pane 4 kana asingakanganisi kuti ndakwa audio yacho ndichaisawo zvakare pano kawanda toisa pekutanga nepekupesira zvakare muchinge muchiiona saka papa chinzi kana mune hama dzenyu ndokadziri kuCape Town you can actually check on them kuti munoti vari safe here kana kuti havasi safe nekuti papa chinzi pane 4 maZimbabweans ipapo zvakare zvinazvo zvinosirisa toenda panhau yemahouse demolitions yanetsa kudai yekuti vamwe vanhu vari kuti aiwa isu tinenge tatengeserwa dzimba nemaland barons saka tikange tatengeserwa dzimba nemaland barons zvinozoitika ndezvekuti tine tichoti zvose zvakanaka zvakagadzirwa zvakanaka even tikaenda mumakanzwa kuti sei tosvika tingonzi zvese zviri mumagwaro akanaka asingamboiti ndozvi zvandachionawo izvozvo asi vamwe vachichema vamwe vachituka makereke sezoti vanhu vekereke ndo vakatengesa dzimba idzi kuvanhu here kana chichakaitika ipapo vamwe vakati no why would you buy mastenzi ema$100 how do you know we are quick to judge maybe vakatotenga mastenzi ema$5,000 maybe they bought them for $6,000 how do you know ndozvo zvinokosa kutaura izvo asi zvinongogwadza ende parikuratidza kuti pane dzimwe dzimba dzichatotwa demolish
asi kuti chinozokonzerwa nzinzi apa pachoni apaiti kuvaka kana kuti apanoita kuvaka ndepapa. Ndakambotaura zvakare kumashure kuti I think nyaya dzedzimba unowatotrasta mumwe munhu ichitoti kuda ndifunga ndikatrasta ava ndokuti zvibude zvakanaka, kuda ndikadai ndokuti zviite zvakanaka, nokuti vanhu at the end of the day vari kutsvaga kurarama. Tobvapo toita pane nhau yani yavakomana Njozaudho vakabuda vachinzi aiwa Njozaudho before vakuita sei vave Njosu vakambenge vari kupraise and worship vachiimba sezoti vanga vachiimbira kudivi rekujoni here kuno kana kuti vaiimbire pamunoso shuwa asi kwanzi vaiimba vari kukereke vakatosunga nasingeni iwaya vamwe vakatanga kutotanga kwanza vakati before asati Njosu nguva yange ari hove I don't know why and where they dig up the biggest thing I don't know but kubva hake kudhara sinju zvangu akangonaka, that's something we cannot dispute. So vanaso kuti ndodzo dzimwe nyaya dzakasangana nadzo mumasititi muchakubata zvakare pachikamu chinotevera.